Mukuru wakasanganisa una takuverenga makore angaite matatu kudzokera kumashure vakatsika mwana mwedzi mitatu zvadaro vakazondizvisawo semunoona kuti mamiriro zvakaita aya munoona tikasiya zvakadaro ramangwana redu tine mhuri kumashure tenge tiri kukumbira tiyanane newatakatsikira mwana zvadaro ndakaenda kune watakatsikira mwana wakatsikira mwana vakunjenjema ndakakurukura nyaya iyi kwavari vakunjenjema wakati zvino maida kuti tiyanane nenzira ipi ini ndikati ndinge ndiri kufunga kuti tikakwanisa kuwana chiremba pamwe vangatibatsire nekuti tikataurana panyama sezvo chivanhu chedu chichiti chinonzi munhu idzinza zvichida vari pasi varinga vaine mumuono waunozodzoka nawo kwatiri kumhuri dzedu tisisisipo kuti sina achaziva zvakamboitika saka tochiwira saka chiremba tinomuwanepa mambo wangu takaona zvakakodzera kuti tikauya kuna mambo mutazi muchatitsvagirawo chiremba ndo nyaya tiinayo mhuri yekwanyagora navakunjenjeva mambo ndinobva ndaita mubvunzo yakawanda akatsika ndiani mukoma wangu ari kupi ari pano angaine mhosva ndiani ini ndangosimukira pakuti ndingarai pasi anga makatsika mwana angaine mhosva ndiani mwana here kana kuti ndini pane kukwaiwa kwamanyusidens saka ndaita kuradhofuremere shamwari yangangachiwa kaiko kumanyika so takuenda tokuchiwa kwandi munoziva munechindusikautasikauta kunotuma uswa netumamiti so ndakasvika pandaita mutena akadzanga akamira murume akamira rodhipe ichifura nepakati so ndandoti fambe zvandaita pane chei tozvanzi watsika mwana ndobva ndandomira umwe ambuya panext door ndobva kwatora ndobvasumudza mwana akakaputirwa nopinda mota ndopinda mota ndodivisa vataenda bheki polisi tasvika polisi vanzi mwana achagesi kuzwa baba zvomuruka ndikati zuva kunge radoka tapedza basa ndikatevedza nditakuri umwe shamwari yangu dofure mukwaiwa kwadzimba kwamutongo ikoko so takuenda kufamba kunochiwa kwadzimba kuti handikune kune mahuswa nemamitendo rodhimengo chindotaridza pakati so pandakati ndandauda notenda ndakaona mukadzi akamira saiti murume akamira uko ini ndaichera nepakati ndobva ndatotenda panapa nesakaita sepachia ndapedza kunzi watsika mwana ndobva ndanoni pachakanesa ndoti mukadzi panext door yakakuti maitokatora mwana pasegeto ndona kusa mwana akaiswa muchira zvakandimuisa pandati anokaenda tsika mwana indaiti ndi kuchipatara ndobva ndatenda patakunaimba kumapurisa mwana ashaya patenda kuchipatara patanodzoka ava mangwana tina makuseni vakavhata vakomana vamhanyamhanya kuti pane kaitika zvinhu vanokubasa vanofanya vanotenga umwe mwana zvinobetsereka kana zvikadzorwa zvose andati mukwanisa kusvika kana pachikosi papakuitwa ndokuratara zvakadaro kusvika nanhasi initoko ndinemba pamutoko uyo wandakatsikira mwana anemba pamutoko ndinosangana mashopsi ndemamwe chete kusvika zomutanga kachanga inini kuti ndizvichenesa tadii kuti titaurirana ini ndizvichenese mhuri yangu nyayo no zvakanyaya kundoti pachiwanhu chedu pane chinhu chinonzi ngozi anizvo ngozi hauiti yekutsvaga ngozi inobuda haiendi unotsvagwa saka tombomira because zvamunoita pamukana ndondikubatsirei unless munonditaura kuti pane zvakunetsa zvamunotadza kutaura kuti pane zvakunetsa yakuzi kana pasina zvikunetsa saka nyaya yenyu yekuda kutsvaga kuti wakafa uri kufungei iri kubva kupi moona zvandikuti vachangamira ukama hwekuti paitika dambudziko raika saka kwangu sikuita kwangu izvo ndandasi kusikuda kwenyu zvatoziva
mumatsika mu handiti by accident usainzi accident hanzi ndopaunozwa paya kuti watenga chikafu watenga kofini waita sei zvese andika izvo zvose makaita here zvakaitwa zvakaramba kuaccept kana imimi mamusina mhosva zvaigoramba kuacceptwa sei ndozvakakuti ini nemukomana hatina kana mukomanisana because ukaramatarira muita nyangwe ndakatogara vana kataurika muti hazvitomomeka sense because kana mutaura kuti kuna baba wakamira uko mwana wakamira uko ini mamapinda nepakati andika masvika apo mozimutsika munhu zvanzi 3 months changamizvisirema asi 3 months mwana atotane kune 3 months anga amboenda pakoti sei ndoti mutigazi ndisinoakaita nditotinitsa 3 months chakanizisira kuti uya kuuya no because nyaya iripo papo there are two things here chinhu chirapa ndechekuti pamwe pacho imi muri kufura mwana akabva angoiswa pa akaiswa pa because hapana pamuri mbonitaura kuti ndakaona mwana aina mai kana kuti aina baba kuzongozwa kuti mira watsika mwana ne 3 months mwana ne 3 months hafambi hatauri Wakapinda sei wakapinda sei wakapinda sei hazvinatsana kutobandiri alright baba wacho namai wacho wemwana akatsikwa wari ndandakumboromwa ndichawawana ndaitonasimba ndaistaaaaa baba wacho waripi kwendia ndiye mai pamusoro tsangamiro inini mata njenjema mwana wangu mukomana mutwe ndorine mwana wakatsikwa saka zviri kutaura zvinoga zvinotipesani baba namai ane mwana murume waainani waanga mwana aienda kuchikoro saka pamba apa paiuya motikari inotakura mwana wechikoro saka yakati bvisa zvitsiga zviri apa panze ngoti motikari inonini madziri ayo saka baba akati abva kubasa kwaanoshanda makondirakti waanonga andoenda ochitora mukadzi kuti chamba itodini tobvisa zvitsiga saka mwana unotaurwa haisi 3 months mwana wanga ane 8 months akutoti dhamadhama kufamba kana kukambaira saka wari kubvisa zvitsiga izvozvo pamukoto pari kutaurwa itori pakona waimba kudai awa mino kwawakabva wachindomhanya kwakundopinda nepamukoto awo wakatosvetuka awa wane makumbo sare wangu uyu unondoita zvekuti dhamadhama ito ndobva akazozwatsika munhu saka mai akatora ega mwana wavo pasi pemotikari kwakubata kwakutizopinda motikari yeavo kuenda kuchipatara ndopakasvika zvozi mwana wadini washaya indatofonerwa ndikati iya mwana wayo ndakazofonerwa ma20 dzezuva racho iroro chiri chipiri zvikanzi 12 February chiri chipiri zuva rodoka zvikanzi ndotodaidzikwa anhu ari kuchema mwana watsikwa ndikati muroti mwana watsikwa watsika nemotikari yako here akati aiwa watsikwa nemotikari inodini yanga iri kufura yatouya ichimhanya tese taidai tatotsikwa bvatatanioni zvadaro zviyai ndakatobvawo kubasa kwangu inoshanda ndobva ndaenda usiku ndakatosvika kuma12 zuva rachiro ndasvika kuma12 tabva tarara mangwana tochitaura kuti tochiona kuti toita sei nemwana wedu wadini washaya uya tozi police case handiri yanga iri accident tochiti police case iripo yanga iri uya kutora mastatement neefina wapara anouya kuoninaye oti kwasi toda police case police report yaitika pazvinhu izvi tadaro zviya toarenza zvekuwiga mwana wedu hama dzese dzakaungana dzochidaidzira kuti huyai munhu akaita izvi awo akati handiuyi zuva rachiroko
pamanhero acho ndofuna ndopaizoda kuuya nebvumi dzavo kundouya, asi pakudaidzwa kuzi uyai hapana wakauya. Pane waitotaura kuti hatuipo batinozorohwa nevanhu vekuzesa ngoti tatsika mwana unoshandiro. Tikati waizorohwa sei? Waindoyakana nemupurisa pavanhu ngoti isusu hatitotori kuti uri kuda kurohwa pamhosva yakadai. Iyo yanga yatomhosva itsaona yaitika. Zvadaro zviya zviya takachengeta mwana wedu musi wa14 tapedzazvo obva ataurirwa futi kuti paine wakaita izvi ngaauye titaurire. Hapana kuda kuuya, hapana wakada kuuya. Tobva tadzoka tapedza zviro zvedu isusu kuchengeta mwana wedu, tagara taida kufambirawo zvekuti ukombanzeto. Zvaitoda police case, ripoti iyayi yatatapiwa ngekundoti zvitopere kuti mwana awikwe. Yozi old mucho akati iyaisi police case yonini ripoti, endai mutofambire polisi yonini yacho. Tazobvunza waimirira nyaya wati endai kwamurehwa kuhead office ngoti kunoku mutoko iyo ni head office iri kukwamurehwa. Zvinodai sei? Ngoti pane police report iri kudiwa kuti tiione compensation. Hapana chatakazoona, takazoita zvekutomufonera mupurisa wacho odzimucho akati tipe nhamba tifone. Obva tamupa nhamba dziya ofona. Mupurisa obva azouya futi kudzoka kumashure kwati chiuya mutore police report yenyu. Tapuwa police report yangu tofambira zvinhu zviya zviya zvopera zveold mutual compensation. Hapano pakuzoenda kukoti, tadaidzwa kukoti kuya handichazivi hangu dheti kuti ranga riri dheti ripi, asi wanga wari mwedzi wekutera wacho kuna April here kana kuni. Tadaidzwa zviya taenda kuya zvikaziya munhu wenyu uri mumaoko mamapurisa, uchauya nei nemapurisa kukoti uko. Tagara paya taona baba vaya vauya nemotika yakatsika mwana ndiwo ari kudhiraivha motika iyoyo, ndiwo ane mapurisa futi mukati. Inozve zvadai tikati tochimirire kuzwa ngoti isusu kuya kuti tigadziriswe. Tapinda mudare muya takambopinda muhofisi maprosecutor zikanzi ndiyo uyu ndiye munhu wacho. Abva abvunzwa kuti munotenda mhosva here, akamboti handina mhosva. Danga yaida kuti negligence kwaridze mwana hatichazivo. Abva ati obva abvunzwa kuti mune unomumirira here. Hatisataenda kudaro zvikati ndozvimirira ndega. Tabva taenda kudaro kuya bvazvazi atorwa mastatement mawitness chichi zvikati mozouya next week yacho futi yaitera. Tadzoka futi next week iyayi zvakuti tapinda nguva yedu yatadaidzwa madaidzirwo etamboidzwa pano. Tapinda muya zvikati uchipuwa nguva yekutaura akati inini ndaakuda ndaane roya rangu rinondimirira. Zvadaro zviya zviya zvikati panoda kutorwa mawitness anoizwa audio yekurekodha mawitness acho. Saka munombondipa nguva yekuti ndifunge kuti ndizoite zvekuita kuzoona kuti ndinoita senyaya yacho. Zvazvazoraiti tozouya futi next week yacho yakatera. Isu tirundoita zvese compensation chinyi transport chinyi ngeyedu. Tadzoka fuya yatongwa nyaya zvikazi muzodzoka futi panozopasiswa handiti nombotaurwa yochizouya kupuwa judgment. Tabva tadzokera futi zvobva zvataurwa zvikazi akaita mhosva tatora license yowe unobhadhara nini 450 here US kugovernment. Zvikazi community service here kungatisi manzi, asi ngoti munhu wacho unorwara hapana zvaanodini zvaanoizwa zvakanaka. Imimi kana muine chichemo mozoita appeal. Tikati paitongwa nyaya yabva akabvunzwa kuti mune zvemakaita here pazamo, akati handina. Zvakatobvunzwa mukoti izvozvo. Asi kutaura pachivanhu kana sori hapana, kuti nematambudziko hapana. Kwese kukoti kwacho kaindobhidhaira munhu uri kupindawo pake echibuda pake, hapana sori, hapana nematambudziko. Hapano tazogara
takuzwa kuzi kwazi mwana wangu wakusikwazi uyai titaure. Patakabvapo sekuru akataura kuti musanetse mwana mozouya kuti muchida kutiteera mozouya. Saka paakuzofoniwa paya zvozi afona anhaya. Tikati anhu acho ari akudei futi. Zvetakanga tataurira kuti uyai titaure. Tati tazwa asimudza chii papera 2 years ne3 months. Chaakuzoti uyai titaure aonei chaari kutidaidzira. Tobva tamusekuru akati aiwa apenyu munofanirwa kuuya. Tikati kuuya kupi? Zvikasi akati tingatiende kwaMwambo Mutasa. Ndakabvunza inini kuti expense yacho ngeyani, kuti kubva pesa apa hapana chatakamboona kana sori kana kuti chii. Tosimudza futi mhuri yese, expense yacho yedu. Mabhazi tinokwira, tinofamba usiku, expense ngeyedu, tisu takashayikirwa futi. Saka chaazotisimudza kuuya kuno chashata chii? Handina hangu zvimwe zvendiyati ndozvinda ndatomirira kuzwa kuti chazoasimudza kuti achizouye kuti tiyanani. Zviro zvetaidai takatangidza pakutanga taindotaurirana kuti itsaona. Tsaona inokuzi kupi ngoti iwe handi zvawaida kuti zviite. Saka hatichazozivi. All right, ndapaswa. That's what I'm going to look for. Because it makes sense to me. Doesn't make any sense. Ndoga tsanyaya yemwana womubereki. But mubereki wacho hapo. Saka nhasi ivi nyange tikati endai panze munonzwa kuti mwana wacho ataura. Adotora akateerwa nani. Baba wemubereki wemwana namai ndio wane zvekutaura whatever they want to say maererano nekufa kwemwana wavo. Imi chandodai ni bambo. Tichoti bamboka hatikuenda kutsvaga unakirwa nekuenda kutsvaga kuti tapinda mugomo kati ngototsvage nhedzi nekuri kupisa mvura isina kudai kuti katitsvage nhedzi. Ukaona munhu akupinda mugomo kutsvaga nhedzi, it means kuti kwadii kwanaya, hatiti zuva rabuda, saka nhedzi dzakudii dzaputika. Handizvo, saka handi totsvage chii nhedzi. Handizvo, ukaona munhu achiti muna September handi totsvage nhedzi. Amona, we become very suspicious kuti iwo pane chose kutaura chokwadi, pane chiri kuitika here. Chikara pane chiri kuitika chiri chakanaka nechekutaura kuti kwaridzo yemwana kuti guys ka nyaya yangu ndeye kuti ndatambura handisi kurarama, ndikarara pamubhedha ndimuka ndiri kunze, ndikarara pamubhedha ndimuka ndiri mugomo, ndikadai mwana uri kudini uri kundineta, then mhuri yoziva kuti alright nyaya yedu kudhira nayo is because of this. Because right now there's no reason for you kuti lazi tirakuona nganga kuti itaure kuti nganga itaure kana pasina munhu ari kubuda. Muda kuti nganga itaure iyi mimi kana pasina zviri kunetsai. Chiri kunetsai bambo taurai chokwadi chiri murumbonetseka nei? Itaure bambo. Vanzori changa. Yes. Inini parizvi niko zvizvi. Kuzandani ndingati ndine chimudisa kudzata. But inini through as a family kwa nyanga. Ukaenda kuti chamwari igazi lokho rakadeuka ayisizi kweruti netsika yenu. Approach a family mugadzira munzwisisa. Mimi ndikubvunza ehe gazi harisi remhuri kwenyu, asi gazi iri rine here zvari kukonzera kumhuri kwenyu? For now changamire handina zvangu. For now, why can't you just leave the lying dogs lie low? Changamire chandinesa ndechekuti ndanga kumwe baba wemwana namai vacho vanenge vari panama. Saka maona ini ndau yaondoka. Saka ndo pane mubvunzo wangu ipapo kuti whatever zvatoda kuita bambo paratokwanisa kuita zvatokwanisa kuita to summon baba nani mai vouya panapa, then imi motaura zvamunoda kuti zvamuri kuda imimi baba vacho namai vari papi. Because kusauya kwababa namai kwatiri sesign yekuti pane chinhu chisiri kuwadi kwafadza, kana kuti mimi pane pavari kufira kuti munoda kuwahwandira kana kuti muri kuwahwandira. Chinondinesa changamire ndechekuti zvataurwa namai apa handidi kuzviitisa sendoda kuti mukandipota mutonotora mawitnesses kwamutoko kwacho munoziva panoita. No, izwemba. This is not about bringing witnesses. Pakaitika nenyaya pakaitika chihondo. The phase yekunza mawitness yakapfuura ndiyo yamakaenda kumapurisa mukaenda kukoti nechi ndoko makanoprodusa mawitness ikoko kusvikira mapurisa azopa judgment yenegligent driving. Saka kana makatobatwa nenyaya yenegligent driving it means kuti mhosva munechi munayo.
handizo negligent driving because one hamuna kuva observant nesurrounding iyi pamba muchifamba. 1 2 you are overspeeding in a restricted area. Zvakawanda zvakabata nemhosva ndotsaka makazobatwa nemhosva kuti mune mhosva pamba. Saka kana makatobatwa nemhosva kuti mune mhosva ikokoko it means kuti nemumwe spirit medium mune mhosva futi. Saka ndotatotora kuti pamhosva mbiri idzi iri kunetsai izvozvizvi. Musatyire mama, mukaita zvokutyira. Ndakutaurai baba ndati let sleeping dogs lie. Handi tatichi let sleeping dogs lie. Because ukaimutsa imbwa you never know kuti ichamuka ichitei. Inomuka yabva kubata pahuro kana gumbo kana chii you never know. Pamwe pacho chitomuka yotanga kusekerera. Saka iyo utsvagei mugomo kana pasina chikunetsa. tinosangana takada kuya kapinda muchibhomo indutiza kudai kuya kauya mune mangu akuimutize hapana ushamwari kusvika mashamwari edu kwamutobata kwamana tagarai pasi mutaurirani shamwari ngatigare pasi titaurirani izwai bambo doro rinoshata musuwa rabikwa akamunhu. If you were not able to attend funeral, if you were not able to contribute, izwai bambo panoitika zvinhu zvakaita senge izvi bambo, tumai vanhu chaivo vanokumirira nenyaya iripo. You don't just send it to any Tom and Dick. Because ngotuma munhu wese wese munovhiringirirwa zviko zvenyu zvinenge zvakamira zvakadii. Yes. ndakatuma mumwe musevenzi veitoshanda Mira ifoni imbodzi imwe. Okay. Izwe bambo. Ndokubatsirai. Pamwe pacho hazvidi dare rimwe. Zvinoda imi vanhu muri kupi? Muri kunze. Endai through the traditional and structures. Dzokutitsai muri ipi? Tiri endai through the correct channels. Dzinokutitsai kuti kumhuri iyi mutaurirana zvakanaka in that level rather than to use the court process. No, isi kuya kuno kuchana kuti tigouya kuno kutishoyo ngatisina zonzo rekuti tatakanaangana nechiro kwachangamira saka tatafunga kuti ava tikataurira tatogona kusangana but ava ndovati isusu isati zvikwanisi ngatsvage mambo kuenda ndifunga ndikutaura pamusoro mambo hatisakubarwa zvakafanana kutaura chako mukomongu kunenge kunotovatinditsei nyaya yamira semamiriro ayakaita yasvika panguva yayakasvika zvese zvaitwa munhu avigwa isisu tagara hwedu semhuri nekuziva kukosha nemutsauko uripo pakati pemunhu nemhuka zvichibvawo futi neshamwari dzemukoma wangu wachikurudzirawo kuti panofa munhu uriwo uri kuverengwa pakukonzeresa kufa kwemunhu hazvisi zvinhu zvinongopera zvakadaro, zvinoda kuti zvigadziriswe. Ndokuchiwawo nekufungwawo zvichida tisaka tozogona kurasika kunyanya tikati kutradishini yedu munhu anogona kutitungamirira kuti tisvike patiri kuda, sezvo nevatakakanganisira vatakaparadzira mhuri takagona kuwiriranawo pakutaura kuti tiite chinhu chimwe chete takawirirana. Ndokuchiti kwamambo ndokune mutungamiri muchiwanhu chedu anogona kuchitisvitsa pane munhu angagone kuti atibatsirewo
ndo chinangwa baba chekuti maona takauya pano pasina Samoni asi takange tawirira tisvike pano. Murikuona dambudziko rangu. Dambudziko renyu handi rekuti muruda kuzi mutsitswe kuna ava kuti mukwanise kuyananisana, asi imi matoya muine dambudziko rekuti munotoda munhu anobatsiri anosumudza mweya kuti mweya utaura. Ndo patiri kuti is that necessary kana pasina chii, pasina zvikunetsa. Chigarai pasoke chimbozwa imi muri kuti chii sefamily affected chii pati. Ini ndini sekuru muzukuru akaparara. Muzukuru akaparara muna February 2024. Ndakaenda kunhamo ndini sekuru wacho atosara ari mukuru, ana baba vedu akusisina lesi. Ndakasvikako ndindaito preside over the issue yacho yese. Pandakasvika ndakamona mumwe mupurisa avaiti ndiyo shamwari yangu akuti akada kumbotaura zvaimbotaura mumwe masai. Ini ndikati panhamo ipapo indaifunga kuti vanhu vakonzeresa vachauya vachiti sori, ndoziva kuti tsaona isingafamba nemota havanofamba nemota, tsaona dzinowanika, but ndaifungawo kuti munhu achauya chiti muriri panapa chati sori. Ndini ndakatopa umboo hwacho ndikataura ngati kana zvazonesa kana paine ndakudzokera hangu kupi kumushanda chekuenda kuchikuru, asi kana paine zvamazoda kutaura munozotsvaga kupi indogara kwamutani, hatigari kwamutongo uno. Asi ndanga ndichifunga kuti nyaya taigona tatoitaura tiri kupi kunoko zvaidikira. Saka ava ndo vakazouya vachitaura nini vachinditsvaga. Hungu ava vari kuti ini handisiri ndakati ndoda kuenda kwamambo vari pano. Ava vakati ndafunga kuti titaurirana, asi totaurirana pari pana mambo handire. Ava vari kuti ini ndini ndakaunza kuno, handisiri ndakaunza kuno. Ava vakati toti titaurirana paenda pana mambo pazvinoita chirecord. Ini ndandisina zvinhu zvanga zvichindinetsa ini. Ndanditori kubasa chaiko. Saka mastatements anonga angotenderwa arupi ndakazvigarira tiri kubasa ndikazondifotera mai vacho avo vachinditaurira ndakavaexplainera ndikati indaitoexpecta kuti panhamo pacho maya muchati sori mozoya moitawo nezvamunobatsira nazvo, sezvo ndiri munhu mukuru makataura nevana vanga varipo ndisati ndasvika. Pandakazosvika ndiri munhu mukuru mukagova kuti vasvika mukadai makati vakuru vacho vari papi titaure navo. Ini ndakatotaura panhamo kuti ini ndandiri ndandiri forthcoming kuti ngatitaurirane because tsaona dzinowanika, asi hapana munhu andakaona. Saka nyaya ndakazodaka kuzoizwa neava. Munoziva zvinoitaura baba, ukaona kukota rekamakafunga vakaendera kubata maoko kana kuti chii taakukoti kuenda kubata maoko izvo, that's a mitigatory measure. Munozwa iyo nozi isho ichi maita mitigation. Munozwa bambo sakukwazwa measures tichibvunza kuti makabata here maoko, makaprovide here chikafu, makaite iwo andika, because izvozvo kazviita izvo zviri kurakidza kuti zvandaita ndiri kubvuma kuti zvakadii zvakashata. Saka midza zita anozvitora izvozvo ozvishandisa kutozvishoka. Kana ukaenda kubata maoko akaprovide chikafu nechi aso chakuita chakadai, zvinokabvunza kuti wakaenda kubata maoko kuti handina, ndakarambirwa, wakatenga here chikafu handina, wakombidwa wakatenga here handina, measures dzitabva toita picture kuti hausi munhu anodii amushandika naye. Yes. Zvaitika izvo kubasa kwangu kanotenga magrosari ukatenga huni wakaendesa zvikarambwa zvikadzoka chikafu tikatoita chekutorasa zvimwe zvakatengwa kudhara. Zvozopedza mota dzedawa manheru wakomana kuame mota dzebasa kuenda chenda kusiya dzaenda kunomira pa wani dusa yakadona kugomba. Mupurisa anga achiita nyaya chena nonzi Wamukwaira wakaita nyaya iyo akarohwa. Ini ndakagara ndakazvivharira mumbatso. Vanhu vachitoenda kumakuwezo kwamakuwa ndokutema ndakazobuda mangwana acho makuseni. Okay, all right. So in that way forward. So imimi as a family, what are you saying? What do we do? Isusu takuononga tatokunga kurwisana futi senyaya yatanga takatonga tichiti taida takataurirana pamwepo. Mastatement aya akutaurwa zvisizvo zvakaitika panhamo pacho. Saka isusu tanga tatobvunza futi kuti expense
ndichatitora futi kuenda uko kusimudza zviro zvanga zvanyarara zvinobhadhawa nani chikonzero chiri chei ivo baatina anza kuti taakutononga taakudhiraivha futi kudzokera kumashure. Ndosaka ndati inini my point is yese zvese zvitoita sei tikuzvinzwa handiti, but this is what we are saying tikuti pamwe pachoka there is something that we cannot do. Tese tino hatina decision yatokwanisa kupa in the absence yababa wacho namai wani wacho wemwana wakaita sei akatsikwa, because iwo zvanofanira kutaura kuti guys ngatiende zveshuwa apa timbozwe tisimudze mwana tinzwe kuti zviri kunzi chii kana chii pasina vanhu ivavo. Zvimwe zvacho zvinoda kubatsirana zvakadai nekuti iwewo ndiwo une dambudziko racho kuti urigamuchire zviro zvinotambudza. Isusu mukaedza kutaura iyi yanyaya handisi iyi yanyaya yakuda solution kuti kana maparents ati yes it's okay tinoita chikumbiro chataurwa neavo, but kana maparents ati for now no it's them again who should teach. Maparents akati kwanzi isusu zvawaida kutaura panhamo wadii kuzvitaura zvaruda kutaura zvacho handiti murudzwa kana kuti no it's okay. Saka hatidazii manje ngatidai so imi mambuya nasekuru takuti imi makomana tsvagai one handiti moenda wanoenda kunani now that sekuru wako you are talking to terms nasekuru sekuru facilitator outside this court kuti imi mukwanise kusvika muona nechii nababa nefamily iyo family yokutaura izvairudi zvairikuda kana family yati hano it's okay takutuma sekuru nambuya kuti chizwa izvo muda kudii zvamuda kuzwa then muzvinodzoka kuno isu todii tokubatsirai because there's no way right now ndingataura kuti izvi endai panza muzwe kuti mwana ari kuchii mwana wani iye baba wacho ari chii aripo mai wacho aripo but hawapo saka ndinoti endai panza muzwe mwana wani muri unomutsa mwana wani. Vamutikawana kuadzikuzabuya kuti kusabuya kuudzwa ndiri kutenda nemashoko asi pandaida kuti ndinzwisise nekubvunza chakamira ndepekuti iye zvino patiri kuenda tichatawa nezuva redu rekuti tizove nasekuri kunjenjema tichikumbira kuti tinge tichitaura nemwana wavo akashayikirwa nemwana kuti tinzwe kuti vanoti titaure navo nenzira ipi kuti tizokwanisa kuya kunokuerekana kuti imi chienda imoite chii izvozvo maita zvinoita let us know kuchasvika papi but chandikuramba ndechekuti hamutauri nezvemwana wemunhu ari baba wacho aripo mupenyu mai wacho ichi mupenyu toti angatiti aya hakuna chivanhu chakadii chakadaro chiendai muite zvotadii zvatati muite izvozvo then you let us know. Ndokumbira mutombo gamuche inini avanhu vangu vachinjiti vatitungamira mwana uye kwangu kuno ndatifunga kuti inini baba namai vemwana wangu ndikusangana nawo kuno tati isusuka nhasi hawapo andika pamushano usangana kuseri then ofacilitetwa kuti imimi nevabereki vamuite sei kusangana. ndinofunga kuti zvamavakutaura kuti musamune baba namai vemwana vavo because pandakavafonera ndichita vanavo vari kutotya handizivi zviri kuitika kwavanogara vega ukoko kwavanogarirana ukoko pamutombo pacho handizivi wana uripinzana fie handigari ukoko handina handigari ukoko ndogara kuno imi matinosandiia no ini chakamire ndochenda kusitini but ndandiri kusanjani kwamureko kwamutombo zvakatika iko zvinji mamureo. Okay, I know it's okay. All right. In this way. So what we are going to do, cheaters and that's all to make it say. Wait, and then it's so damn shit say good. Most of na baba na mai wichi
wevanhu modi ndinouya kuno then wandosangana toita chimwana asi nyaya yekutiritanana kana kuteseka iyoyo hayo hapasina nyaya yako mukaita nyaya yako mukangodzana mati mazorwa nyaya yaka munotanga kutyidzirana nekuteseka hapana chinoita because iwe unokwanisa kutaura munhu netsvimbo iye munobva aenda kugovha nomutsa mweya garai pasi pa munoda kutora nechivanhu zvachinoita iwe unokwanisa kutaura munhu nepfuti kana kutaseka atika asi iye unoenda unotora ivhuri pagovha ati mwana angu onawo ndoponderwa iwewe here ndokukurwira ichirwa hondo dzane yaimwe chiyo yahondo chaiyo chaiyo manje handisoti muno justify uyu watotaura concern yekuti chati nhasi baba namai vasauya inyaya yekuti haazameni zvikutoitika kudi ikoko saka tikuti nyaya iri kunetsa apa vaitaura nadoko zvekuti iwewe ndiwo waoni zvakutoinga dambudziko manje rekuti unga uripo pazviro zvacho zvinoitika but pakutanga pakatanga nyaya ava wakabva washaya respect yacho yekuti dai tanga tiripo izvozvizvi no tetazwa mbuya patatatori mbuya taapa kuenda rizwa nasekuru yekuti sekuru atoti baba kuti asauye namai magariro edu uko handiti nani ngoti avo wakatotsinzwa basa ngekuti paaita mhosva wakabva achinzwa basa kwakwenda but still wachinzwa asi kuzwazi kune zvikutoitika ikoko taurai sekuru indofunga ndamazuva vachitaura kuti magariro ari kuindira kuti mwakapinda mubhawo mwakapinda ani mazuva vachitaura kungonobva abuda ndoko ini ndakazoti muzukuru zvaari kutaura ndakutonzwawo zvaari kutaura ini handigari uko saka ndakutofunga kuti kune zviri kuitika ukoko kwawo ini nikuagashira kwandakaita apa ndingadai ndakavhara dhoya kuti simply close the door no ini ndakavhara chapter because hapana munhu akaona handakangoti pachivanhu pedu ava vauya vaineyo nini yavari kutaura patseni yavari kutaura vakati do titaure ini handivhare dho ndakati vaudza ndikati ndo zvandaitoexpecta pandakaya panhamo kuti uchati sori tingadai takatofura chikamu icho chekudhara dhara ramba tichidzokera kumashure chiendai mugari pasina sekuru vafasiteti musangana nechii nevanhu varoko then mozoya kuno makutotaura kuti tazofunga kudai kana kuti tazowirirana zvakati nokuti tiri kudiwa fesi engagement engage maparents aya kana nyaya dzekutorwa dzese idzi hadzifanunga dzimboripo hadzifanunga dzimboripo dzese idzi right now ngatarise zviripo zvakaitika zvakatoitika zvakare you cannot reverse that saka ngatichitoti zviripo izvoti zvigadzirisa kuti zvirifambi zvakadii saka you just let us know kuti masvika papi sekuru vanogara kuno pazvinomaita vanotitaurira right handii